TV. Yeah, seti yapera muri yeZimbabwe. In fact, yatotanga ndadzoka zvekare. I'm back kunge musana ndine mamwe ma-updates as usual. Nyaya dzese dzinenge dzichingoitika munozviziva kuti isusu hatigoni kuramba tichitenderera kana kukusiyai makavharika vanhu musiri kunzwisisa zvoda kuitika. Nyaya iri panapa inyaya yekuda kudzingwa basa kwaGeorge Charamba nekwaMinnie Baloyi uyo anova mukadzi waVP Chiwenga. Ndo vanhu 2 vakutenderedzwa kunzi vanofanira kunge vachidzingwa mabasa. But iko zvinezvi statement arinobuda direct kune president's office, cause especially ku president's office uko chinoitika ndechekuti havangotaure zvinhu but kunotanga kwaseculator mashoko. Apa iyauya as an advice but isu takatarisa vanhu drafta chinhu ichi vari kusanganisira vanhu takada kuya anonzi Jonathan Moyo and this one but ari kushandiswa kuti atange kutaura zvinhu as an advice is Themba Mliswa. This is the situation, ndo vanhu vari kutanga kufambisa chinhu. Saka ndakachitarisa chinhu ichi andori ma1 mukaziva the way yavanooperator vanotanga vakutsvagira nyaya yotanga yatenderera as a rumor vachitesta temperatures kuti zvakamira sei, zvinozobuda here kuti zvikadai so chii chinozoitika, kana vazodai soko tikamudzinga wacho vanhu vari kuti kodi nazvo. So nyaya iri panapa yakamira kadai so pari kunzi some who have been long in the system like George Charamba have emerged from this scandal with very tainted names, while even the VP's wife should best resign from military. Multiple intelligence leaks have betrayed the presence of sellouts, which increases pressure on ED to act boldly and fire many people. Some were sitting on the fence waiting to jump to the safest side despite the clear need to defend the duly elected president. There are too many flip-floppers such that ED should simply get his own people into government and chuck sellouts. Some of us are wired differently and will defend the president whether it is safe or not. We don't need to be in the party or government to do that. Once one is elected as the president, then everyone should consult around him. It should never get to point where supporting the president is a dangerous exercise that can get one hurt or killed. How does the wife of vice president continue going to work when she has become a politically exposed person? It creates an unfair situation even for her superiors, as they most likely can't order her around. In a rigged environment such as military, who can oversee the VP's wife with professional detachment? No one. There is a war clean-up exercise that has to happen for ED to solidify his position. Otherwise, he will be nurturing many people who were working against him. On his part, VP Chiwenga complicated his own position by being harsh. As things stand, he has essentially brought the party into dispute, and whatever political capital and possessed, especially within it, he has lost it. This is the message iri kutenderera according to Themba panapa. But nyaya yandiri kuona panapa inini, nyaya yandiri kunzwisisa yandiri kuunderstanda iri kunyatsoitika panapa ndeyekuti vanhu ava vari kutya VP Chiwenga but vari kunyatsotadzo kunzwisisa kuti saka mapillars ake ndeapi. So nyaya inenge ichiitika ndekuti mukadzi wacho manje uyu zvaari Kenel anenge arimo mabarracks ko varoda kutraya kubvisa chese chine connection kana kuti chine link naVP Chiwenga pamabarracks. Saka varototi aiwa mukadzi wacho anogona kunge atori mashita ese achitoronga imomo nevanhu vanenge achironga navo. Ndo nyaya iri kutaurika kunzi aiwa uyu akaita zvekutamba munangagwa anenge achinecha vanhu vekuti mangwana vanomuka vakamubvisa. Ndo nyaya hombe iri kunyanya kunetsa panapa. Saka riri kutenderera shoko madecisions atori kuonekwa kuti zvoitwa here, toita zvekuzviita sei kuti tobvisa uyu but tomubvisa tichiti nyaya yacho ndeyepapi, because iva vanoda kushandisa advantage kuti uyu ari kuzikanwa kuti ari munhu ari mupolitics but ari mupolitics how, because chinhu chiri kuitika apa kana kuti chinhu chiri kunetsa ndechekuti munhu wese anenge ari even kana kuami kwacho tiri kungoona naValerio 1 vangorimo mupolitics 1 anasanyatwe vaingobuda vachingoti ZANU-PF 1 but vanhu vekuami izvo zvinova zvinhu zvekutoti hazvifanira kunge zvichitoitika but zvaitongoitika because chinhu chacho chinonaka chiri chavo, vari ivo vari kuchiita kuti aiwa ichi chinhu chiri boy chingatidai so let's do this, ndo pachinovanakidza. But kana vari vamwe vanhu varuda kuchiita aiwa zvisiri izvo, kana ari umwe munhu akabuda achida kusapota mumwe waani kufila kuti neregedza let me go with this person, inenge itori hondo iyoyo.
Anditoda nyapedza nguva chitaura zvinhu zvakawandisa because ndiri kuziva kuti nyaya idzi dzakawanda dziri kunetsa, but ndoda kusiya makateerera this audio iri kutaurwa panapa, mondiudzawo kuti muri kuionawo sei mashoko ari kubuda apa. Unoona ashiri kunditenderedza musoro ini ko zvinhu zvese zvaitika uko kuconference yawo yezvigananga iyi chiri kundinetsa ndechekuti vanhu vakakwana here apa kuti havana. Kana vachiti 2030 ndofunga kwavari ka 2030 havasi kuinzwisisa zvakanaka. Iyi question kwavari yavari kutadza kudini kuibatanidza, because pavari kutadza kuti vaone kuti havana brain dzakakwana. Dendi ndikavapa advice ka vangangwara vazive kuti zvatiri kuita zvese hazvina musoro. Pana 20 apa wobvisa 0 posara 2. Pana 30 apa wobvisa futi chi 0 posara 3. Vobva vati ivo 2 plus 3 ya 5. Vakapa gona ipapo zora kuti vanenge vane brain 5 dzakakwana mumusoro mavo. Ndambozana kama diagnose kudara kuti havana kukwana. Zoti havana 5 dzakakwana mumusoro. Each one of them havana 5 brain dzakakwana. Ngwagadzire 2030 yavo zvakanaka. Ndawaza pana 20 wobvisa 0. Pana 30 wobvisa 0. Vochitora 2 na 3 wobva wati plus 2 na 3 vanobuda vaine 5. Vakadaro dzenge dzakakwana. Hinu hadzina kukwana. Ndini Dr. D. Hadzina kukwana. Alright. Nduze kuti izvo ininika handisuda kuti bate chii vana Chamisa. Handisuda kuti bate chii vana Geza. Handisuda kuti bate chii vana Chiwenga. Isusu pachedu katichigadzikirwa 2030 yoyi tega, haisi ya Chamisa, haisi ya Chiwenga, haisi ya Geza, ndedu. Ndo pandodzoka zvepaya ini Dr. D kuti vakomana vangu imi masoja yezo kayakunzi 2030 muchiva nenzara mumwe chikafu chatagwire chokuchisai kupi. Ndakakuziva kuti muri kusiya vana vachifa nenzara ende chikafu chacho haasi mabhifu aya akudhara aya aipota achikandirwa munhu ari murodhi akapfuura nokema akandurwa magaba ebhifu. No, that's not it. Imi vakomana masoja imi asira madhara enyu akambowanda here kuda 458 ivo vamoti ivo magenerali makomanda ameni kuko. Imimi vangu imimi ndimi muna future yamangwana. Madhara ari kuenda maimanja munozoona sei? Moda kusara makabatiswa chikwambo chamunoona kuti madhara enyu akukusira zvikwambo. Haimwafana mundikwanire man. Ndini Dr. D. Vazi anjiti kaida zvokudhauka musanivhiringidza brain dzangu. Handidi. Nyaya yese imimi vafana imimi. Ndikuda kuti mumboti tono. Handisi kuda kuti muteerere zvokuti kwanzi kuna Chamisa. Handisi kuda kuti muteerere kuti kuna Chiwenga. Handisi kuda kuti ndidini ndinzwe kuti muri kuteerera kuti kuna Geza. Ndikuda kuti muite semunopenga. Muda ndore nchiti kudi kweni Dr. D. Haimwafana. Imwe vanatondera eka. Shinizwai ni komanda wenyu mweya. Chita zile munopenga mune mapengeso nemweya wehondo yambuya nehanda. Kuenda kwatakaita kuhondo kutakangoenda chiita vanga takupepereka mani. Pauzoti mimi makatozibata henyu.
mafana mundikwanire man. Musatoziva zvose zvavari kutaura izvi. Zvavari kuita izvi, zvavaita kuti hazvina nebasa izvo. Ndokufa kwouku yakutsatsa iya chekwa musoro. Ndokwavari kuita ZANU-PF. Kunyanya yeye munangagwa nezigananga. Handiuzoti ZANU-PF, ndikati ZANU-PF because vamwe muzini ZANU-PF tiri tese hatisi kuzvida. Munangagwa nezigananga zvake. Kwete ZANU-PF. Topesa tangotika ZANU-PF yacho because ko handiti kuhuku inoshara iri kurara mazai. Zai rangopinda yamwe muri kanguva regondo makuribizwa mese manguva mazai egondo. Ari munizisa. Ndini Dr. D. Ndikunza pane mashoko ari kubuda akawanda. Vamwe vanoda kutira guri zina, vamwe vanoda kuti kwanzi Chiwenga ari rongo, chi, vamwe vanoda kuti Jamisa ari rongo chi, Darageza ari rongo kuti chi. Ndambo kutaura futi kuti ka demonstration yenyu itai asini ndroesa nehana. Ine mimwe mibvunzo. Kutanga kunoshambaudza kuti toda kunosvika pamba panhingi. Imi toda kunoenda pa Free Square. Iyo mbuka iripo igarwe kutoiudza kuti izvi zvakati. Hamukusviki. Right. Ini Dr. D. Mungandishora mukaita sei? Muchandishora vanga mashorera munoita Jeff Judah anoti mabumbwa chichi ari right sometimes. Ini musambondishora chiti vanhu ava zvigananga izvi namunangagwa. Ndo imbwa dzekupesira. Sure. All right. Nhasi pari kusungwa varwi vehondo madhara. Nechemberi. Kwana mukadzi akunzi 59 6 yachemberi. Kozeuta ma60 chakuta ma70 madhara nechemberi. Wakomana. Mananga matete todla maruwa here wakomana. Muripo kana makuda kudarikwa nemadhara ari kunoiswa mujeri nhasi. Ende akatomboenda gondo kwacho akadzoka. Asi ndi munadzo. Ndima akatoenda chikoro. Tasangana vamwe kuhonda kwa vasina kana B. Atoda kuti ndandiri kung'ombe. Ndichibvunza mati B wangu. Indaitopota ndakadai chiri ndikunovhima. Ndotoona kuti kana nembwa dzacho ameno. Vamwe mbwa dzakanosarira kuboundary. Imbwa dziramba kuti hatisi tenzi. Dzikasara. Asi ndakanzwa vakawanda vakautaura kuti imbwa dzakazodzoka dzisina munhu. Vaenda. Ko imimi vafana imimi. Ndo pandiri kuda. Tasa mwene kumamirwa manje kwakuitiwa zvinhu makatarisa. Remember ndimi generation iri kutangira pa0 makabereka futidzo sese. Kuti muchienda mberi. Tarisa makatarisa vanhu vangani apapo. Vari kushandiswa 2030 yoyi. Vari kutadza metsi. Zekuti 2 minus 0 panosara 2, 3 minus 0 panosara 3. Ubva wati 3 plus 2, 5. 5 brains zakakwana hapana. But imi ndimo twane brain 5 imi wafana wangu imi makakwana. Ini azimbochemera mumu. Ini nyaya yangu iri pamuri imi wafana wangu imi. Ndakati itase munopenga simune musingapengi. Nemutozvo zvamuri kuita. Munga pataenda gondo kutaipenga.
uko betaka uko wanga wa mweya pachinji akanda nemweya chete mbuya naenda vasikanyatsoziva kuti kungonzwa kungoti aida kungoti ndoda kunopinda muhondo chete. Vati ukabvunza munhu wese angoti handisi kuda murungu, asi mukuru wehondo tongogara achiti hatisi kurwira izvi zveresism, tiri kubvisa udzvanyiriri hwaSmith nana Todd vese vakasiva mamira nopanzisa. Saka orati inini Dr. D inini hana nyaya dzakawanda, ndoona hangu vachinji kuparidza, vamwe kutoitirana nharo, vamwe kuzotosvika pakutukana pamapuratifomu ipapo. Chamotukirana chi? Patikurudzire vafana vedu vaite sevanopenga chete, ndo vanadzo futi. Nongamchitikana yechamisa wacho ungaita sei? Ungaita sei? Mumwe tisha anopenga anzisa vana vekirasi 1, klasi imwe chete aine vana muklasi momugana kuti 30 kana 40 vemazano epasi pemutava ticha wana anenge aine 80 zviri kubuda hapana. Ndo zvofanana naizvozvoka. Shamisa akatodzidzisa vake, Geza akatodzidzisa vake, iye Chibwengi akatodzidzisa vake, zvese apa one class man. Tisada kutanga kuti Geza ati zvakati, Chwengazo zvakati, Wahe anga arimo muzano. Alright, kokana anga arimo muzano yechwenga. Mofunga ibenzi angataura muconference imomuya kuti iyi corruption amuri kuita mbavha ningi pasina kuvanza. Samoda kuti akuze chokwadi chakati kudi. Mongo kuti ndaku ndewezano. Wakava nezano asachiona kushupika kuri kuita vana veZimbabwe. Kunyangwe yakava nemazimari ake. Mazimari ake angakwanisa kuchengeta mhuri dzekwake dzese. Azviiti. Ziriwa zviri kutokanga maputi kuziva hama dzake dzana Chwenga. Hama dzake dzana Mudaragisa. Ari kusango kuda. Moti kugara kusango iko kuda Mudaragisa. Shamise kuwanda nemabhuku moti kuda. Kona njozi iriko. Akati aiwaka zvinhu izvi. Pakaomapo. Ndamboto ati munangaka apiwi amutorere nyika yaine silver plate kudai. Ndakataura ini Dr. D. Kuitora kwaakaita ndo kuitorwa kwachaita. Matorera takaita isusu chibva iko kumashure kuko. Mambakwedza kwacho kuko. Ndo matorera tichaita futi. Nothing else. Tingawawa tatingaita sei. Mitemo iriko kani yenyika iri ngoipaza wani mitemo. Resolution number 1 ine mitemo iyoyo. Unza ngwazi toda kuitora nyika zviri clean, iye akaitora zviri clean. Kogohondo kwatakaenda takatora zviri clean. Makwaya ese akasara kuna nyadzonya chiropa rega. Vamwena nhasi masikati na ari panze pamusoro pevhu apa. Masikati vekoko vangatedza kuti musoro ni wani. Vachaziva papi. Ndezanura, ndezipira. DNA vangaipedza DNA iyo pachabuda DNA ichabuda papi masikati kuti ni wani. 19 gocha nembe. Hai mani mundikwanire dzari zvanjiti ini misadika ida zvokudhakwa ka ani zvokuitwa soba imi wafana mimi ndimba maunda unditira soba nani ndakutaurira kuti ndimune futi chamuri tasa kuona. Alright, maovet arimo momo ari kutoti 2030 murutadza message 2 - 0 2 3 - 0 3 mobva mazoti 2 + 3 5 makwana brain dzakwana apa mani. Nina mchini pengere pamene pakadai so. Handi nyuze dzakadaro. Kama kona madhara enyi mimi imwafana mimi
ndifungire mate kana achinomiswa pamberi pedare kuti vanzi vasungirwa kuti hazvizo zvatakarwira mosa chavari kusungirwa chii takanorwira kusunungura kwenyika havazosungirwa demonstration vari kusungirwa demonstration yavo ndeyekuti takanorwira nyika kuti isununguke kwete demonstration kuda kupa mudharagesa mosva demonstration ye hatichadika kana nyika isina chadi haichadika munhu akagwacho kuti aende ipapo ndimi masoja futi ndotodaro idu aya masoja acho ese akamabvarura akapera ese ko imimi apa masoja ari fresh apa muchine zinobuda nyora onai madhaka akuitika pamberi zvakunyasa nyika yese pasi yese rinombobvunza kuti patima muningumo muzimbabwe mune masoja mune military ere zveshuwa anzi military captured moza zvimajendari ndo tingati kwa munangagwa akepusha military yezimbabwe vafana mundishinurire apa manimi kwa mtida kunditiza soba vafanami ndikuza vana vezimbabwe izvo zvekuti misoro yavo brain dzavo ndikunzwa vamwe vanotaura ka kune vamwe akadzidza zvinosingaiti asi unozongonoti ukongutaura hake kwesiti tanga indoda kutaura zvinhu zviri straight hadi zvombonzvenga nyika inotorwa nepfuti mnangagwa ada pfuti nothing else ndakakuziva kuti ikangorira kamwe kaviri hamumubatuko momwana sikwemi aya kuti kutesta vana vezimbabwe kuti vakamira sei kunyanya mimi ndimuri kuitwa gukurara imi vafana makabata futi ndimuri kuitwa gukurara namunangagwa svinurai maybe kudai zvakusina mvura kudai mvura dzogezera mabhavha mabhaketo zima dzakuneseka zopusisa futi takune mashawa mabhara popota muchipinda mashawa vafana zvitokudzai ndini Dr. D ndandikuzi ananya yakawanda ndonzwa vamwe achibvunzana mibvunzo kutana zvimataritari otonzwa vamwe akutoswera kutotukana paplatform muchamunotukirana nacho chi imi point hamusi kuona chodiwa chiyapa ndakutaurirai kuti demonstration inourayisa vana ende vamwe achaenda mujeri vamwe varimo ava vamwe futika same mistake yedemo asi pfuti dziripo demo ndei futi dziripo nemasoja aripo demo ndei iri kuzikamwa nevanhu vese ndiani amuchada kunoragidza mustreet kuti munhu angagwatisha ndiani asingachazivi kuti munhu angagwa akaipa apedza vanhu zvinhu ndezva ngatise zvinhu vafana vangu mani ngwarai mani honai mani choonai vafana ndima kutukwa nenyika manje pasi rese dzimwe nyika dzavabvunza kuti kwe Zimbabwe yacho haina military here inomamirwa yakadaro namunangagwa nezvimaketero zvake 10-15 izvozvo nyika yese sure nemo vana mutamba imimi masoja imimi mapurisa imimi ungatosiya basa rako kuenda kudemo iwewe mutamba iwewe ndekuti uri amene hanzvazi yai kusiria hando kupenga ikoko mhoso dzese dziri kuitika idzi wakambosimuka kasiya ofisi rewe iwe asi uri kusimukira vana vari kuchema nenzara iwe ngosingachemi naye nzara pazuro rino usati wapfeka mazunifomu wako wazopiwa nechoko muhomwe makikibheki ako nehama dzako dzi we iwe mutamba iwe zvingani zviri kurova masangomo wadini umbomhanya machina ari kuponda kuvana vezimbabwe wadini kumhanya wadini kumhanya hamana zosvitwa vamwe apa
chinzwanza vapinda muprimisisiri yavo primisisiri yavo ndo mashura muchina ndiye ane primisi manje ini ndikapinda ndini ndamforena inini uropa rambuya nehanda ndii ndamforena ndaupinda muchaina akasvika nezuro rinwe kuya kuzoluta ndo vari kubatisiwa torai zvinhu machaina tisangana mberi ikoko muchengeti tozorya tese nyaya yangu iri pekuti izvo iyi 2030 yavo iyi ndeudofu havazivi metsi hakuna kwari kuenda mashoko andiri kutaura iyi mumafanha wangu mumaise nyika yese iri pane mumafanha imimi vamwe vese vangaswera kuwata vakadini nyika yese iri pamusoro pafuti ipapapa ndo pane nyaya ndikurevesa pafuti musamirire ndati munoita semunopenga komandi munayo kudhara ngemurenyarisire kumirira komandi ka kunzi faya chakakufaya chiri kukufaya iyi nzara ndio komanda wenyu mandiziva fana nzara yenyika ndio komanda wenyu ndari kukomanda ikuti faya saa ndichiti ndini dhokuta ti komanda wemweya handiti ndakutaurirai nandi vanhu vandiswera vamwe vari kunesana mari vatumbu he tozodini saka chichi otonzwa vanhu vakutukana chamotukanana chi apa matumbu ese hapana chiri mumweya mhepo kusura kumashure kwemhepo kupera hapana chiri kubuda ukaona vakurwa chisuru chisinganhuwika wapera basa mupenya anonhuwa chisuru chekuti vanhu vanombotiza votoziva kuti ya pari kudliwa pa ukaona munhu anosura chisuru chisina kana chisinganhuwi inzara hamuna chirimo iti bvuma uone vanhu vachitoziva kuti yes munhu ari kuguta mapanzisa mumwaukine chivhawe akasura kusura chacho pana anopamira araundi imo motamba imi ndo zvandiri kutaura handisi kutuka asi ndikutaura zvinhu zviripo ipoindika ndeoya 2030 uya kuti havasi kuziva kuti 2030 havasi kuziva metsi ngavabvise 0 ngavangoti 2 minus 0 panosara 2 ngavati 3 minus 0 panosara 3 obva wati 3 plus 2 5 ndozoita vane brain zvino havasi kuziva kuti 2030 ndei vari kungoti chichi because havana brain havana 5 mumusoro madzimo. I appeal again kune inani chemi kune vamwe vamwe vese vatiraya zvavo povhu yatiraya zvavo yezvo madhara futi amujeri vana sekuru pamusoro pevamwe vagara varimo futi asi makatarisai masoja ne moda zopembenuka vakakuzvara vana sekuru chavo nana mbuya vekwenyu uruzi rwenyu kuzi uyazosungwa ndio kwangu ndo pamopanduka vese vana sekuru nana mbuya vese vari kusungwa ndevenyu imi vafana imimi ndo venyasha ivavo zambuya nehanda yavavo rwadziwai ipapo ndotai imimi vafana ndini komando yemweya Dr. D rwadziwai imi vafana nemadhara asungwai imimi futi maovheti imimi muri kuenda ikoko kunana 2030 ikoko chionai waenda kuhondo wapona kupona hakusi kungwara ka kuenda kuhondo wachidzoka hakusi kungwara kupona kuda kwenyasha dzamwari madzoka yezvo zvinangwa zvamakasiya maudzana tongogara kuche maamu 2030 vamwe vakusungwa maakupururudza mundikwanire vanhu imimi ene ndataura hangu ini pandokwanisa kutaura ini zvokuti ndiwanze kutaura nyaya dzakaona inongokutaurirai pane point kuti apa
sekuti kwandaka demonstration muichenjerere ndada kuti ngaiitwe asika strategy yacho chacho ina handina kuiona. To make it worse, how can you come kutaurira muvengi wako kuti ndikuya kumba kwako chichi all right Saturday. Kwa hiyo Saturday if I remember nditi vanhu vangu vachiri kwaMutare tikada kutamba mesi dzacho kwakustate house kwaizoende waiwo ana Mnangagwa vari kwaMutare ini ipapo handipazii. Yes, ari right pake akaedza mundarageza. Chinonetsa demonstration yedu isusuka yakasiyana neinoitwa nedzimwe nyika yekuti vanonhonga matombo vachirwisana nemapolisa ane mashields aya vachimhanyawa nemashields iwaya. Munhoka angofanana nemi munenge manhonga matombo anosvika kufa aziva kuti ndikangokumbanidzwa nevatatu ndafa. Ende chiri chokwadi zvinosiso kusvika ndokutinetsawo futi kukuku kwavharwa tavharwa kusquare saka moita sega mavharirwa madini kurisa ndo patiri kuda ipapo achinonetsawo zvinhu zvedu hazvina kuringanawo futi. That zanje zvemademo sometimes vamwe vachagarawo majeri vana vasara vachifane nzara kumba dzimba dzoda rendi apa iwe uri kupona nekutengesa matomatizi kubanana kumbare uko zvinhu zvavo zvotenderedza musoroso. That is why ndichitika isusu ngatisiyera nechi vanhu ava vakapikata futi mayuth ava vekunana Mbare ava vanotengesa mabhanana chichichi wati ngavachirega mutoriro ngavanotsvaka basa kumasoja uko ndokwarizereka basa ekuzvino kwete kutiza kwenda South Africa ndaunojoina army yacho achiziva kuti uri kuijonira chii. Simple. Avazo ndochamutsa vagara vari makudhare because uri fresh uri kuziva nhamo yawatamba nayo uchitengesa mabhanana nemango dzako nematoko. Ndambozvitaura futi right ndauchitaura kekupedzisira ini Dr. D Zimbabwe haitorerwi muroyi mhondi yakaita saMnangagwa nedemonstration. Imi mbondiziva kuti vanhu vaauraya ava pasina dhemu, vanhu vaauraya nemajana aauraya pasina dhemu. Kwazoti nangu Dr. D tosha unasamura Mashero varume techizvipereka ndambozvitaurirezve nyaya yangu iripo ifuti ngatichona matai kunai vana Chwenga vatoona kuti vangaita se nekempi ndo pane nyaya chete kwata zvehurukuro kana kuti inyaya ichadi hurukuro never vati kwanza zvefuti hatidi kuzvinzwa hamudi kuzvinzwa mugere sekuti izonzi Zimbabwe pfuti muti hamudi kuzvinzwa se ndakuti hamuizii kana hamwe kuhunduka majairai hondo yekutengwa hondo yechigere inoparadzanisa vanhu kuti wandikapa alright sure tingapengeswa nevanhu vatatu vari kutengerwa mota vanhu vanganiko ngavapuwe mari dzavo idzodzo ngavadle isusu ngatinanga nevakomana vedu epfuta ivo vari kudla vacho vamwe vari kudla vachitoziva kuti ivhoti vamwe tingangwatuka umwe because mari chayakaipiraka ndambokutaurirai chinhu 1 ndini Dr. D vanhu vaMwari. Imi mukaona munhu agara aine mota yake achipiwa imwe nemazimari pamusoro achitambira kwokuzoti asina kana ainacho akanzi heyo angairamba here.
mamiriyoni ese avari kutambisaka ndorambopa example ngavambotizvo munhu wese wemadebhererendi muraini $100 kana $200 chaiyo munhu wega wega raenda chamiro unobuda kupi nokuda kwe200 asi azviri kuti anoziva kuti haizi inomuraramisa asi ada kuti akavhenzera iripo iyo mubona asi mari ikazowandisa futi yobva watenderedzeka musoro futi yesu amwe ari kutora nekutya kungobuda asi ari kunzi uyu akaramba mariya watova pakarenda ndo zviri kunetsa nyika yedu munhu akagwa anourayai mhondi kutoti mariya muri kundipai nemuda madini mimi kunopa henyu kana kuti mopa kana kumarusevha kuvanhu vamboona zvavanongoita umwe bhodho nemafuta nechisagare hofu musha umwe neumwe hakuna mari madi mubhadhare vana vechikoro vesa rusha mafiza umwe nomabhadharirwe kana kuti 5 years achingodzidza mamubhadharira mari iyo hakuna toponera kupi wafa bhokisi racho riri kuda mari yacho yakudhura gomba racho rekuti uyo unochererwa gomba rakudhura rokufuchira munhu afa yekudya yacho parufu pacho hapana chamure chacho hapana zvipataro zvacho hakuna musha mukona nyaya dzacho kuti hadzina kana nekopo aunga munhu achitoti kwaitupamberi ne2030 iva vanhu ngatikwanei okay vana vezimbabwe nyaya yangu iri kuvakomana vangu please vanogara navo muzimba vakomana ava muvauze kuti muri kuzviona here zviri kuitika vana mapedza asi ndiri kuona kuti nguva yavo vakomana ava kuzosvodera because vakomana varimo vakadzidzaka vakabereka tumapfutito vakadzidza kuona zvefanizvi vakadzidza hai masoja aya ekudhara aya ekuti kwanzi hai ndikafuera kana standard 6 ndongoenda ikoko ndonobereka futi ndosura njoita mabhanana muri mukembe vakatodzidza kusha kuti madhigiri avo vakaita vamaisa kupi vafana vari muchisoja ivo vafana vangu vakatodzidza asi ngavachiona chazvo kuti nyika yedu ichazvoka kwairi kuenda uku yakamira papi ndo vane simba renyika vafana hatina kuenda gondo kwacho tine ma17 years ereso kutosiyana nechikoro ndo mafresh ashuka ivo vafana vakazibereka ivo ndo pane my hope ini Dr. D hope yangu iri papa pavafana ivava nothing else of course vanodawo chi maadvisor ndo vana chiwenga ivava nanaivo geza nanani nanaivo vana shamisa but vabati veki ndo boys zangu vakomana vangu ivava shit finish okay vana zimbo hai ndataura hangu inini because hasi andiwanzokurotomuka indiri kutaura izviripo munanga kwazi stupid imhondi remember mhosva dzese dzainadzo akangodzifunga idzozoka anoti zviri nani mundiuraye ndochokwadi chaanoda kuudzai manje vamwe vake vakutoziva mhosva dzavainadzo avari bheta umwe anongogona ngotsvedza utiza ongoenda akadai pachake munhu akagokokuti anonyatsa kutizira chaivo chakoka kwaasingabatwi hakuna saka achiti zviri nani tinofa tese zvino vari kungotsigira chichi havazi kuti vari kuperekedza muri iyo ndo vachateerawo futi ndapedza thank you so much god bless amen